ndazitaura mashoko iwayo. Asoka ataura. Kuti nditaure mashoko iwayo ari kutsinhirika. Tine zvatakaita naye mukoma. Tine zvatakaita kuti ndezvasvika pakutaura mashoko iwayo. Taura makaitei. Vakauya kwachunga mukoma. Vachifambira nhau dzavo dzavaifambira. Ndotaura. Taura. Vauya kwachunga. Vakati ndiri kuda n'anga inoita zvokungoura yakawanda. Manzwisisa? Ati ndiri kuda kutsvaga n'anga inongoura yakawanda. Ndakati mukoma, n'anga inoura yakawanda. Handifungi kuti inowani. Ndobva ndaenda navo kuno mumwe mudhara muchawa ndakaenda navo. Iwe Thomas, pwanya yako yawakavaka uvaka yangu. Warwadzwa mwoyo kuti ndidzokere pamba kuti ugare mubhindura vaka pako pawakawana nababa vako iwewe Paulosi Chimukuyu. Iwe ibva pahouse number 331 Chibadze ndepangu. Iyi inhaka yedu tiri 2. Iwe mira pako pane chawakaita nababa vako sezvandakaita ini namutsa. Wakanyanyokosheiko kuti nyararai kuti munhu wenyaya wakarombera kuti pamba imba here. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Akanditi wakaromba. Akanditi wakaromba. Hana kuti mukoma makaromba kati iwe Thomas wakaromba. Ndonya mamukudza. Imam muna here kuromba. naye muning'ina wa baba anzi makati kuromba kune mazita maviri. Vamwe vangashaye kubvunzwa kuti chonei kuti kudii. Hanzi nevakoma venyu naThomas mukoma. Mukoma wenyu ndozita rake kuti Thomas. Mukoma wenyu mukuru kwamuri. Thomas ari kutaura kuti makati kuna Thomas wakaromba. Tichichinja izwi iro kuti kuromba iri rinoreva kuti kunanga kuti uri muroyi. Nokuti mungatore izwi rokunge kuromba kunge zvimwe zvinhu zviri feki. Zvinoreva kuti uroyi. Makataurawo mazwi ero kuno mukoma wenyu Thomas. Ndaita kunyora iri message. Yeah. Ayo mukuru satendere ndakataura. Message yokuti makaromba kana kuti muri varoyi ndo zvatiri kubvunza kuti munoti vakawanda vada kuenda hongu kana kuti kwete. Maka message yenyu yakataura kumukoma kuti muroyi. Futi kuromba kureva kuti zimuroyi. Ndaitobvunza. Ndakati asi makaromba here. Aiwa ndokibvumai kuti ndakataura nokuti kana mati ndakataura. Ndo zvatiri kubvunza. Mama onei makama yemaroyiwa papi na Thomas. Kuti ndazobvunza mubvunzo iwoyo. Mukoma akanditi tichaenda kupi nekupi. Ndosaka ndakazobvunza kuti asi makaromba here. Pari pamusana pei? Ndau imba. Imba ndeyani? Imba ndeyangu ino. Saka mukoma akuda imba yenyu? Mukoma wakanditi imba ndatora. Yenyu kutorwa imba yenyu mimi nomukoma. Yenyu museru. Imba yekuno kutauni. Yenyu manje.
yakanyoreswa ini. Aiwa, muri kunzvenga nyaya. Taurai kuti izwi rokuti kuromba nokuti uri muroyi rakabvira panyaya yenhaka yechakati. Hatidi kutenderera. Yakabvira panhau yemba. Ndikuno kubvira. Wachitaurira mashoko. Imba iri kugarani? Ndivo vari kugara, ndakasiya kumba. Imi maivasiya seko varivo vakuru paimba. Imba ndeya baba ndoyamai. Ndeyani muridzi wemba? Akavaka imba ndiyani? Takaiwana kukanzi home ownership. Home ownership inozita magariro atakaita mumatowns. Maigara vabereki vedu. Vangave mai, vangave baba. Munoziva kuti kana kuti mahure akudhara aita Shabhina achiendesa vana kuchikoro kugoita imba. Munozviziva? Yonzi imba ikamira sai yamai. Kana kuti imba ikamira sai yababa namai. Nditaurei kuti imba yakasiyiwa novabereki vedu, kana kuti yakasiyiwa nomukoma wenyu, kana kuti yakasiyiwa namai venyu yamuri kurwira imba yani. Naiva Thomas, imba yamuri kunangana ndeyani? Ndeyababa. Ndeyababa venyu. Muri vakomana vangani mumba? Tasara vakomana ari kugara mumba akasiyiwa ari mumba novabereki ndiyani? Vakafa uye ndiyaimugara pakabva akauya kuzondiudza nditaurira kumai ndakanditi mukoma tendai munotora munogadzisa imba inini nazvitadza nakunogara kuzeva nemukoma. Sori vabereki ndona kuti ndaakurira senyaya isiri yamhangarwa munhu. Tamhangarwa nyaya yekuromba. Ndokuti takutoda kutosheya property yenyaya isizvo. Hatibvumi. Unotainga nyaya yekuromba. Imi musemi kuti mukoma wakaromba. Mubvunzo wandaiti wabvunza kuti asi makarombera kupanga imba yedu here? Ndokunanga kwacho kuti inzwai, asi makarombera. Muri kutotaura kuti vakatoromba kudhara. Chii chamamaona chokuzoti muite mubvunzo wekuti mirai mudani. Chii chamanga maona chakazoita kuti muvabvunze mubvunzo kuti asi makarombera imba yedu here nezvakati mamaona. Chii chamamaona? Vakanditi tichaenda kupi nekupi imba ndatora. Ndopakauya mubvunzo iwoyo. Ndopamati pavakati tichaenda kupi nekupi. Ndopamati asi makarombera here imba yedu. Asi makarombera kuti pamba imba yedu here? Zvokuti zvava zvaratidza kuti mune zvamamaona zvinoratidza kuti pane zvavakaita. Zvakatombotaudza. Okay, saka makazvitaura henyuka izvozvo. Asi makarombera imba yedu here. Imi mapowa imba yedu. Ndopandikuti ngatisaendeswe kwavaisana. Handiti paringoda kuti ava vati ndakanzi muroyi vakanangwa uroyi neava. Arongoshinja mazwi ake kuti ndakavati asi makaromba here. Ava ngavatiudze kuti mazwi akasvika akanzi chii. Unzai tiverenge. Meseja tiverengere. Tisaraswe nyaya. Kuti asi makarombera imba yedu here. It means vari kutozviziva kuti mukoma vakadii vakaromba. Saka chavari kubvunza kuti kuromba kwamakaita makarombera imba here. Zoti varoya. Nyaya chete yekunangana uroyi chete hazvo kutoshandiswa zvoswera kunobuda rekatitendera nyaya dzakakazhinji munhu aingonanga akatoro saka zvakatoonekwa kwai achirombewa mudaidza kuti hwe mugare iri pamusoro ikuratidza kuti yakasendwa nababa. Hanzi iwe mutsanini pamunhu 100 US tiketi guva rababa manyorwa yakaitwa ndobva yanzi December kuzasi. vatsanangure $100 zaida kuenda kupi? Ndakati temba namutsa vanongina vari ngoese. Ndikati ngatibvisei $100 tigadzirise guva rababa. Tenge dombo rababa tiise dombo rababa. Gudhu takabata. Uyu atibva anditi
Anti message yapindura. Chimira gaiti. Mishanyara raitopindura nemessage. Message iraidza kuti yakauya. Zvamatavanda zvinzwa asi zvinoitwa muchirimo kwete muzhizha nokuti ini mbeu dzinenge dziri mumunda zvinoda mari tinoda kutanga tafamba tisati takwira guwa rababa motipa marooms edu pamba pa 331 kubhindura room yangu ini Temba room yamutsa tiwane kuisa maroja tiwane mari yezvikwanisiro patichaita chirongwa chedu ichi ndatenda zvikuru. Hapana chakaipa. Imwe yacho vaironga zvekuvaka mushaka izvi maida kugara. Zvakanaka vanhu vari kuronga zvinhu zvavo mumhuri. Kutera mashure. Handeinzwa. Matavanda zvinzwa asi zvinoitwa muchirimo kwete muzhizha. Aiwa tapanzwa verengai pangu. Yakayaka tu. Kana usingade taura neni tozviita sei ndokuratidza sei kuti pazaidzo ndokuratidza sei iwe uri asingade kuuya kuti tiuya wake yako apa ugovaka yako neyamutsa December ndipo panokwanisa vanhu vose kusangana. Apa hapana nyaya ndimupasati patoko imwe yacho yakapindurwa neavo. Iwe Thomas panya yako yawakavaka wovaka yangu yawakaona iripo warwadzwa mwoyo kuti ndidzokere pamba kuti ugare mubhindura ini wakamboroja mubhindura iwe vaka pako pawakawana nababa vako iwewe Paurosi Chimukuyu iwe ibva pahouse number 331 Chipadze ndepangu iyi inhaka yedu tiri 2 iwe mira pako pane chawakaita nababa vako sezvandakaita ini namutsa wakanyanyokosheiko kuti nyararai kuti munzwe nyaya wakarombera kuti pamba imba here ibva ipapo ndindakakuti enda unogara kwete kuzvipa kodzero kuti yava yako. Chakanyanya kukosha pauri hapana asina kwakabva bvunza amai rudairo kuti imba ndeyani aiwa chimbomira tisati tapedza kuti history yatonati yakanyanya kureba atibate mazwi. Baba naThomas muna baba mwechete ana amai ndo vakasiyana ko makuita sokunge mukurwisana imambotaura kuti ndakavasiya pamba apa ndichienda kumusha ndizvozvo mukoma achisenza kumaini ndobva matishuwe ogare saka baba ava vakagadzira musha imi maenda kuruzevha handiti maenda kunoripa noti mazwenyu okutanga atambwanzwa akanaka hatikwanise kuti tigadzire guva rababa tisati takohwa tikakohwa tikakwana zvikwanisiro tozoitogadzira guva rababa mazwi okuzoti pamba baba pamba pamakasirwa pane chicha makaita ruoko rwenyu paimbai ini ndakapisa katuma muteto kokuhwani ndikati inini mhuri yedu yakakurisa ndopama vakati makawedzera dzimba ngani ndaita 7 room house ndaipedza ndikanodaidza kuti munin'ina uya ndasumudza imba iyi imba yefa wakanditenga unovaka uya uone zvandakaita ndokabvira kuromba pakuona baba iri akauya akaasteku tikatakurana tikapa mari yebhasi tazvinzwa baba toda kubata mazwi nokuti tanzwa mazwi akunzi paza paukavaka iwewe handimakanzwawo vanhu vese paza iwe paukavaka munotiziva kuti maturu muzitwa kuhwani patisende pazesa mubhindurano zabhindurano paziva ipa tutumba mai makasiyana siyana tumba vazhinji vakavaka kuti dzifaranuki vadaro muri kuona kuti ano muromo ndiena munin'ina ano mazwi akaoma anorwadza paza pawakaita
titange usiye imba yababa wangu iyo asi baba wake era aiwa tiri imimi Nyarare toda kubvunza yenya zvinotuka maningi ava havasi baba wavo here pamama kagona mufunge nyaya yenyaya isipo wekudara yanga iri nyaya yekuti munosangana vana vakomana zvobarika mosiya zvokuti uya namai vake uya namai vake maisiya moita zvokuti taa vanhu vakuru taakuita zvinhu zvababa wedu handiti mukomana mukuru mwamutenda nogara ndokuvakiridza kunatsiridza pamba maingoya mukoma kunze kwaoma imi zvamakavaka mukoma muchiwedzera dzimba dzakanga dziri dzasiyiwa nababa naamai dziye makati tiwoyu yake mutsai yake inini yangu zvinoita se makagara semhuri imwe chete muri pamwe chete kuromba kwabvira pokuti agonerei kuvaka iwo kwauri kugara usi kuvaka here iwewe unotuka i makati achichika kuti azai vanhu vakuru vadai kungotorana muri pamwe chete ona mudhara zvinhu zvedu zvazvina kumira zvakanaka isisi chitipaiwo dzimba dzedu dzakavakwa nemadhara tidzigadzirise imimi kwenyu uku mogarawo tichionawo kana kuti sai maroja tichirenda tichitora mari kungodaro chete nyaya yamatinetsera munondo yeyapo aiwa mukoma mavanuka kuti kuromba munhu akaita zvakanaka imbonyarara baba onai mukoma zvaakaita ndiye mukura mukoma wenyu mukuru handiti tikakumisai mukoma wenyu anogeza zvogeza zvezvi ende anotopfeka zvakanaka imimi zvokufodya ndo zvamuri kuyera zvounokudai auya kugezei manje mimi auya akuratidzei kugeza zvipo zvamunopiwa zvakasiyana muri kunzwa zvipo zvainzwaitsaseke toda kupedza nyaya hatisi kuda zvese izvi zvipo zvatinopiwa zvakaita sei zvakasiyana agona kuita chinhu chakanaka maingoenda kuno mukoma wenyu motaurana mopiwa marunzi achinomoshayana musina kutukana zvokuromba izvi kwokuromba kwabva kupi zvakasiya zvabhuyiwa kare nababa saka vakasvikorambira here dzimba dzenyu dhara dzii ndo pane mashoko ekuzitaura kuti asi wakarombera kupamba angapamba papi kweyati uyai tigare pamwe chete tigadzire guva rababa uye apamba papi imimi makaona kuti uyo agona kuvaka avaka zvawedzera aromba munoona kuti zvatiri izvonezvi mwana wovavava anogona kuvasumudzira itai zvakanaka zvinhu zvamazano zvakudai akusi kuromba asi dai Thomas akaramba kukupai dzimba dzababa wenyu kana muri kurambira dzimba baba Thomas zvakavapei dzimba uyu rumu yamutsa uyu rumu youyu voisa maroja avo imogara kudzimba dzenyu dzamakaita sei manje tanzwa mashoko okuti punza zvawakavaka ndimapanziko here dai punza ndichipunzireko uri wambo nditichengetai pano dai pasina uyo akapachengeta mamuchipaona sei inoti yanga sina kuextendo ai singabhadhari maredzi yanga sina chi anga pasina munhu wabaka pa 94 pakasana patsara munhu kuzosvika nyaya dzenhaka akakuta chokwadi nyaya dzenhaka ndo dzine chimoto zvinoda kuegai imba murikumbiro yababaka murifanira kungoigarisana muonesana zvakanaka pamakaainzai pamakazongomhanya pamuri kunetsana nevamwe yes chibvumirano chenyu pamakaextenda chanjiri chekuti chiini sikuti mhuri yese anouya kupindura zvoreva here kuti imba iyi kana makuishiya makuishiya kuzvakafanana kuti munhu akasiye munhu wese angoti hatisisi aiwa panyaya yechibvumirano cheimba isusu panyaya yekuti imba yakaextendwa imba yakazovaka imba yenyu ndeyemhu zvanda kutaurai kuti mhuri yenyu inofanira kunge iri pamwe chete muchitaurirana nyaya yatikuramba yokunangana uroyi nyaya yeuroyi Temba nyaya yeuroyi yokuisirei garai pamwe chete nomukoma wako kana muri kushiyana dzimba muri kuda dzimba dzakavakwa pamusoro peimba yanga iripo mudhuri uye uyu mopohwa imba mukanangana vachapunza dzimba dziye here zvino muri kuona zvichiita kuti vapunze vasiya imba dhara ini kwangu kutaurira kuti tinyatsojekesera aiwa itaina ndida kusvotesa ingotaurai chokwadi ndaida kuti abhorokane pokunanga uroyi mukoma akanditi ngandi kunongedzerepo kupaza nokuti makati kana uchida paza pawakavaka ndimatanga pafoni kuti paza pawakavaka kuno kudarira kwamasembura hatipinde munhaka dzevanhu hatitika nhaka munoita mega asi nokupai kuti mubatane njero dzokuti munoita endai munogara pasi nomukoma mogara pamwe chete imba chiripo ndechokuti maakuda kuisa roja kana kuti maakuda kugara mutaundi mogarisanaka
uyogara mugara zvinyokunudza baba dzena mutsa wenyu uyogara kuna izvozvo musaite shanje kuti uino kuti ndokwamai guru uyu ndokwamenyi azvibatsikana yapazwa imba ye muri kuwanei siyai vambotaura iwewe unenge na ukubvumira kuti wakananga mukoma uyu asoko ataura kuti nditaure mashoko iwayo ari kutsinhirika. Tine zvatakaita naye mukoma, tine zvatakaita kuti ndezvasvika pakutaura mashoko iwayo. taurai makaitei. Vakauya kwachunga mukoma vachifambira nhau dzavo dzavaifambira. Ndotaura munomudare munhu wese ane kodzero yekuti ataure aputise mapunda ake aripo. Mukaona tichichita tatuinyo hatina watoti uyo ari kugona handitika anamai mungati hehe vane chirangano chavakaita. Chirangano chekana chisina kuitwa nemazvo chinoda kufumurwa. Ndosaka tatitemba zvimwe zvinhu munoda zvokuti mugare pamba muchitaurana muri mega. Temba taura chirangano chamakautaurai nokuti isu toti wakananga munhu makaromba mese makaromba mese kaizvo ngatiteererei taura tinzwa kuti mozatika aiwa rutaura ngatiteererei mirai ngatiteererei sedare taurai baba. mukoma wangu vakauya pachundu, vauya pachundu vakati ndiri kuda n'anga inoita zvokungoura yakawanda manzwisisa. Ati ndiri kuda kutsvaga n'anga inongoura kawanda. Ndakati mukoma n'anga inoura yakawanda handifunge kuti inowani. Ndobva ndaenda navo kuno mumwe mudhara muchawa ndakaenda navo. Muchawa iye akati munhu haangofa mahara asi izi kuti uuraye munhu. Inini chandingagone kukuitira chete ndechekuti ndikubhadharire iwewe kuti uende unoita mukuru pabasa kuti uoneka. Vaida mushongo kuuraya maneja kuti vapuwe basa. Vaida aiwa asatapedza nyararai musafeke vabereki musakurumidze kuseka. Inzwai vataura kuti mukoma vaida kutungamirwa pai wopabasa andiri muri kunzwa munhu obva vaudzwa kunzi asi munhu angofa mahara asi mushonga bva vapuwa here vakuzeta maneja vakanoita utungamiriri. Bvunzai baba. Saka mafambiro azviri kuita ka ndeyekuti ndosaka pakazouya mubvunzo wekuti asi wakarombera here imba aiwa matoera kai kuita mukuru pabasa wakaita vanhu vakaita zvinizvi ayo muchataura zvenyu muchataura vanhu vakaita izvi vari muno vari vaviri mukoma nomudingini handiti paiva zvangotanga zvichimotoronzi urombwa madaro mukoma temba mati asi wakarombera izvi mukoma anga akurambira imba here kuti muti saka imimi tingada kuramba tichikunetsai zvaukaromba zvezvo zvatingakuratidza muchawa unozouraya inini mamakutya kuti mushonga iyoyo nga waikwamurira ndati pavakata vati buda n'anga inouraya vachizotsurwa nemuchawa uyo ndopandakadengenuka ndakati takura iwe chida kuuraya mutungamiriri hwako koinini ndakamuti enda unogara aiwa tapaona nokuti pokutanga mukoma temba havana kuramba. Inzwai dadare pokutanga tichibvunza babava
havana kuramba kuti ndakati makaromba. Varamba vakatsika chete giya rokuti ndakati makaromba. Ndakavati makaromba. Komai vati maromba mambondidzwa ndichibvunza mubvunzo kuti mati makarombera kuvaka here kwavakaita kundo kwamaiti varombera kuti vavake imba. Vakati ai akazowedzera zvake dzimba asi ndakati makaromba. Vanin'ina venyu vaThomas vakutya kutaura nemi kuti kana makoneswa imimi munobva mati dai munafa. Saka Temba anoti zvezvamakaita zvemuti makawanda ndozvaakufunga kuti taakudawo kunogara pamba paemi makupati ndini ndakagadzira mushonga dai pasina izvozvo kanzuru dai yakatora izvozvo asi makuda kutitadzisa kuuya pamba pai imuri ndakati hama dziuye dzigarepa asi makuda kutitadzisa kuti tiuye nokuti munozangoriyero kuurai. Ndozvokutaura munin'ina wenyu ndosaka mati ndakanangwa uroi akakunangai uroi nezvinhu zvamakanga mamboita mwetete mazviona ya iyi nyaya kai mafambiro ari kuita maona handizvi dariresera zviona kai dariresera zviona kuti havane base oro vane yatingati database oro yatingati fomu rekutanga riyani kuti pari kubva umbowo ndepapi handiti. Saka zviri kuda mambo varipo kuti tione kuti tingaipedze sei. Saka toda kuti tipfuudze mberi idzoke musi wa 18 patinenge tine dare panapa kuti tizokwanisa kuti tive nokuti mashoko avari kunze vakataura kuti asi makaromba here vagona kuaumbiridza vakaona paine data base rekuti zvakabva papi handiti. Saka zvauda kuti tiende pamberi tina mambo mudare muno naika saka tidzoke musi wa 18 mumwe wacho ari kupi munokwanisa here kuti musi wa 18 uye naye kuti musi wa 18 abva musatye zvenyu kupa havachagiro mari yedu yedare baba musi wa 18 musi wa 18 havachauraya uya nemari yedare naye asi uya yedare uye nemari yedare mari yedare muuya naye zvanaka ngatisimukei ngatisimukei